Vice President Kembo Mohadi collapsed on Thursday while delivering a lecture at the University of Zimbabwe. Ashiperi mushe muri yeZimbabwe nokuti vanotora zvavanoda, vamwe voti aiwa wamukirei, vamwe votora zvavanoda pamusoro pekukolapsa kwakaita Vice President vaKembo Mohadi vachiadresa ma-UZ students. Sarapinda mashoko awa senyuka kwaitiwa aiwa ndokapa panoti bwa subscribe like utina on the bell icon. Nomunyuka muchinzi Mohadi at 74 was reportedly in the middle of his address when he suddenly appeared disoriented and asked for water. A local online portal reported that his knees buckled shortly after, prompting his aides to rush to his aid. According to a witness cited by the online newspaper, he could not stand, so they helped him to a chair. He spoke briefly afterwards, but following animated backstage discussions, his presentation was cut short. Mohadi's aides from the Central Intelligence Organization CIO ordered journalists covering the event to stop filming and taking pictures. Sando zvatirikuona kuti aiwa Kembo Mohadi anokolapsa pamberi pema-students aiwa nemusi weThursday. Aiwa muri Zimbabwe chishamiso chakaitika, vanhu vatoshamisika kuti chii chiri kumboitika naKembo Mohadi, chii chiri kumboitika neutano hwavo. Chipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musanga no subscribe, kulike, channel on the bell icon.